Amawadikani masawira maswera sei masawira kwese kwamungadai muri nekwese kwamungadai muchiendawo zvinhu zvatakaitawo isu toendawo kwatotoenda tiri kuti hama dzangu vese nyaya dzingori dzevari kutauni chete kana nhamo hadzisi dzevari kutauni chete nesuwo tiri kuno mamisha tiri kuti ngatichengetedzei zvatinazvo pashoma patinapo ipapo ngapachengetedzwe ngatigonei kuchengetedza zvinhu zvatinazvo zvishoma izvozvo ngatisapfachurai ngatisapfachura kuti gore nemavisa anga akawanda saka I think haiwa tichangotono gore rakareba zvishoma zvamakakohwa izvozvo musarya sadza muchirasa musajya sadza muchirasa muchitemba vanhu vari South Africa muchitemba vanhu vari kuHarare muchitemba vanhu vari Mozambique vese vakatobuda vakatokusiyai vari kutochemawo zvinhu zvakatovaomera kunana Harare kwavari chimbopotai muchimboendawo muchinoona musangochemera kuti aiyo zvino ndine mwana ari kuSouth Africa achandidai ndine mwana ari kuBotswana achandijeuga kuti murume wangu ari kwakati imimi madzimai chengetedzaiwo zvinhu zvamunazvo zvishoma izvozvo zvamakasirwa nevarume venyu chengetedzai vana mai vana vari kutambura kunze uku zvinhu hazvina kumira mushe vanhu vari kutambura mukati vari kuwana zvishoma zvavari kuwana kazvoichikwana iye nemhuri yake saka mukamirira kuti kwanzi kana iye akazviwana ndiye achadai munopedzera makuroya munhu asina mhosva munopedzera makuroya nemunhu asina mhosva asina chaakutadzirai muchiti ari kutinyima asi kunyima hazisi kutokwana zvinhu hazvina kunomira fine kuti ari kuHarare ndiye achatoti jega achidai mangwana mafona onai zvaakaita edha ari kuSouth Africa ari kupa kutengeraiwo foni kuti amai vaonewo chekufonesa baba vaone chekufonesa handiti haisi mhosva yake iyoyo ane right yekudaro semwana wenyu akakusikai handiti akutengeraiwo mobva mati airtime yapera mangwana airtime iri kupera muchibvunza kuti kwanzi chii kwai mangwana tiri kudiko kwai zvine basa reizvozvo mangwana iyo yatova juti renyu kana foni yatouya foni imi muchitaiwo stairawo dzokuti muwanewo kuita sei kuti munotengesera chibage kuti munotenga airtime please pamwe pacho vaberekeka pamwe pacho muri kuzotikuwadza ndimiwo imimi ndimi makatibereka tofa kuitirai zvese but pamwe pachoka sho mungapedzera chibage kutenga airtime tengesa chibage da kuva kuti variko here kungonza chete kuti variko here da kuindako endai unoona kana variko kana kuisa message iko zvino mukatenga airtime yenyu yedola da kudzai trick iriko kuno vanoshandisa bhadhi ukatenga airtime yako yedola dola riya rinogona kukurovera kamadhays because nhasi ukaenda pastar 143 wobva wati 3 padata wati 3 padata wobva wati pa1 amene ipa munochaona mega ine painokuudzira kuti unokwanisa kutenga megabytes 300 megabytes 300 megabytes zika dzinochiita 30 cents saka 30 cents inokukavha zvese WhatsApp data nechizvese wotoreplaya vanhu pa1 hour unenge uchitotaura nevanhu haungapedzi 300 megabytes hazviite wakatasa kuti WhatsApp yedola inokwanisa kukurovera hameno kuti saka ipapo wawana mukana wekuti 20 cents unotenga maminutes 20 cents unotenga data wobva wataura nevanhu wotoreplaya vese vada kureplaya nekutopedza pachinopera chi 300 ichocho awa painopera unenge wapedza kutaura nevanhu watoudza kuti vhiki rino rakamira sei zvese zvakamira sei wasara ne 50 cents 50 cents yojamba mangwana sora mangwana unoita sei unokwanisa kutohwa zvakamira sei but mukati mangwana mwana airtime yapera mwana yapera imi michero imi vana vanachofunda kudzai mutactic uripo tengerai vabereki venyu muudza nhasi ukavatengera data re300 megabytes vanotaura zvese nezvezvi waisira 20 cents yekufona saka urati unenge washandisa 3 minutes ana maona nyacho saka ndonyaya iripo panoda kungoti munhu wese anga achitobatsirika pasaita anochema nemumwe kana kuti anomirira umwe saka zvese izvi basa redu tese hapana anga achinzi uyu ndiye ane basa kana kuti uyu ndiye akakosha kana kuti ndiye akaita sei saka tinongobatsirana tese mamukairana mamuka saka ngatingozivisanai tese tingobatsiranawo nevamwe vese tese vagara vakatozotaura ndonyaya dzacho ndomadhiri anga achitoripo musamirira kuti kwai uyu ndiye anofanira kuita uyu mopedzera makuroyana kuti wakazotadza kudai uyu achiti iwe wakatadza kudai uchiti wakatadza kudai iwe zvino mai vako vari kudai kumusha kuti aiwa tese tiri kutodai soto kumusha saka tese tine basa iwe utori nebasa ini nditori nebasa saka tese hapana munhu anofanira kunzi uyu ndiye anofanira kunge achidai kana kuti ini ndiye ndinofanira achidai vabereki nesu ngatibatsiranei masaidi tese kazati maitipa mavise muchititumira pwa muchitiita sei muchiita sei saka naura vajutirewo rekuti tese tichijega manje hatichadi kuti tichitemba kuti vabereki vachadai kana kuti tichitemba kuti mwana achadai so handiti aiwa tinotenda zviri zvakanaka.